A fierce power struggle between supporters of President E.D. Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga threatens to tear ZANU-PF apart as the party's national conference begin. Zvatodhakwa so. Sanapinda mashoko anobuda nyogo pana buda kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tikuona mashoko anobuda mudhisi headline remuzimbaitwa mashoko kuchiti aiwa vakomana vari kusapota the two factions. Vari kuti zvitori nani kuti bato racho ritosplita zvaro pane kuti tifollowe uri kutungamirwa nevanhu vatisingadi. Tichipinda panapa munhu wavanendera mberi vachiti the escalating tensions between the two camps have forced the party to convene an urgent political meeting today in a desperate attempt to avoid an all-out internal bloodbath as violence increasingly overshadows the upcoming conference. Serious clashes erupted on Sunday when the Harare provincial office of ZANU-PF's chairman Goodwill Masimirembwa were firebombed in a brazen attack allegedly carried out by Chiwenga's loyalists. The attackers, who are said to oppose Mnangagwa's plans to extend his rule beyond the 2028 constitutional mandate, also dosed one of Masimirembwa's security personnel with petrol and set him alight. Though mashoko ari shocking ari kuda panapa tichiona kuti aiwa the tension yavapo aiwa yava massive and kunyasa kuona kuti aiwa iri kuda kutotsvaka kusplita aiwa this party into two factions, vamwe vachisapota generare vamwe vachisapota mutungamiri wenyika. Aiwa chitiko chinoshamisa vanhu chakungomirira kuti let's hope kuti kucongress hakunodeuka ropa kana ichinodeuka aiwa vakomana ivo vamene kuti let's hope vamunosapota ndo vachange vari the winning side. Mashoko ari kubuda panapa tichiona kuti aiwa this situation has become tense. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.